No 9 minutes to 11. Papa Isabel, news igejo. Mapapa idzachekupizia. Chokuchinoi nekaroi. Nekaroi. Right. Muchine zvimwe zviri kupisa here? Mati kudi mubvunzo? Ndati muchine zvimwe zviri kupisa here? Kanyemba. Basa renyu ndereiko? Kana zviripo pfapfaidza itsudzurai mukoma Edward Matebure paStone Ridge vakachibata chimuti. Icho kwadi muri Zimbabwe ndiri mukati mekufamba mukati mekupfapfaidza nekutsudza zvitwa matimana wose nyika ino. Wamukaseko anoshedhera kuti tadiwa kanene apa muchena shedhera kuti wamukaseko kansela Duma ngoma kepi ndiri kukumbira kuti mboshedzera kansela Duma katatu. Kansela Duma. Po. Rikiti. Po. Hey, yes. Muruma anobata chimuti. Imi. Muruma anobata chimuti yezo kuti newono gutsikana kuti pana pachabatwa. Apo ndi kansela. Utekwa utungamirwa pamusoro. Right muri Zimbabwe ndiri mukati mekufamba. Reka ndingoshevedzera kutizo kwamuri matima nawo senyika ino. Ngatifambe inacho ngatibate nacho chikonzero charemera dzinza. Chiri kufamba zvakarongeka. Aiwa muri Zimbabwe reka ndingoti paka. Ndichachitaura mukoma KB nemunina wachona. Okay. Iyi yandiri kutaura iko zvinozi. Isanyati. Kusanyati muri Zimbabwe. Kune nyaya yakaitika. Ya baba vane mwana ndikangoti vana iko zvinozi vanokwenda kuita 3 vese vana vavo vana 5 but 3 vese avafambi kusanganira ane 24 years 17 years ne 14 years vese vakangosvika kana kuti mu grade 5 vano makumbo avantu asinganotarisana kudaiwo ubva ita singa akatarisana akapetika kudaiwo saka vese vakurarama kwagara kudaro. So zvadaro mukoma KB baba ava vane mwana kumana wavakaita nomwe mukadzi vasati varoora mukadzi uyu ari kuita vana vaishi. Mwana komana iye achibva aroora ndokuita mwana kutanga achibva ita mwana wechitu ndobva arwara marwere kuti vana vari kumba kwababa vake vaningine vaya ndokubva afamba zvikanzi gara pasina baba vako. Ndigare pasina baba muri kuzama kuti ndiite sei? Nikuti baba ka ndingavaudze kuti baba ita sei? Ite zvakadai so. Ndoita sei ndavaita sei? Ndavapuma kana kuti ndavananga zvikanzi gara pasi nawo. Kana usingakwanisi kutaura na baba vako unotidana zvi. Toita sei? Totaura na baba vako isusu. Toona kuti toita zvipi? Achibvati baba, achibvati shedza baba. Ona zvaita mwana wangu. Akakura zvakanaka but ona zvakuita sei? Zvakuita. Baba vakati mwanangu famba. Ona zvatouya kumba kwako futi. Ndo zvanga zviri kumba kwani? Zviri kumba kwangu. Saka kana zvauya futi kwaurika zvakatoipa hazvikwanisi kuti kugadzirisika. Ngatifambe titsvage nyaya inoita kuti vana vedu vaite sei? Vararame mune zvakanaka. Zvadaro mukoma KB mwana afamba awana mubatsiri abvaudza baba zvikanzi ita kuti uye nemubatsiri wachona pamwe ndingabatsirwawo. Baba vakada kuramba but kumukadzi wavo ndiyakaita simba rekuti uyai nemubatsiri. Baba ava mukoma KB avana mombe vane mbudzi nemadhogi huku nemateta zvipfuwo zvidiki zvisezvi vanazvo kusanganisira imbwa vanotobika poto yembwa chikafu mapavo pauya mubatsiri pai mubatsiri akati zviri kutoitika izvi ndaona baba wa futi zvipfuwo zvenyu futi zvatokanganisika regai tirape mwana uyu. So zvakaita baba vamukoma KB mubatsiri akatora mwana wemwana komana vakazobatsirwa pamba pababa ndoda kutanga nemwana wemwana wenyu sezvo ari mwana wenyu andidana asi ndapedza kudaro ndoda kuzobatsira vana venyu but ava vakuru ava ndaona vachinja zvaita sekuti zviri nani nokuda kwokuti nyama dzavo vava vanhu vakuru zvimwe zvinogona asi kutiratidza kuti vana vachinja zviratidza but wandiri kutanga uyu mwana mudiki uyu ndobva aita mwana mudiki ndobva apiwa zvaakapiwa mukoma KB ndobva atanga kuchaya zvikanzi izvo ndoda kuti aende kunochaira pakati peruvanzi apa ndoda kuti pambosvika chimwe chechipfuwo zvakachengetwa pano pamba mukoma KB ndobva pasvika huku dzainyenyeredza kurova pupu yemwana mbudzi dzainyenyeredza zvese zvaitinokudarika nepo zvainyenyeredzeka imbwa ichibva yadya imbwa ichivatanga kudya kudarwa imbwa yakaita senge iri kukosora mukoma KB kurara pasi kutanga kugwida makumbo yakarara pasi ichitanga kurutsa kwayakaita pane chinhu chakarutswa ipapo nembwa baba vachibva vasvika ipapo ndobva vatora chinhu checho vachibva vabata maoko vakati kana mada kutora ichi haanena tiwirani
Tingatoita zvimwe zvose. Atiwirirani. Baba chivoramba wakabata. Mwana kada kumanikidza baba zvikanzi nemubatsiri. No. Tinoguma takuita noise pano. Toda kubatsirana. Baba chibva pinda mumba, vachibva tora mvura, vachibva tasenga rukanda senga mapirisi muromo. Ndovamwa. Chinhu chiya chakarutsa checha. Ndovamwa. Vangokanda mumuromo. Ndovamwa but vakachitora papupu ichi. Chakarutswa nembwa. Ndobva vakachitora ipapo. Ndovamwa. So mubatsira chibati ndokumbira mwana wako. Tiende naye kumba kwako. Pana pachibva achibva asvika kumba, mwana achibva batsirwa. Zuva rakatanga kufamba mwana wababa achibva ita sei? Umwe mwana pakati pevana vavo wepakati ane 17 years achibva ashaika. Ashaika kudaro mukadzi akati inini mwana wangu haazi kuzovigwa kana musati mataura kuti makaitei kuvana. Izvo tsvana kuno kwatiri kuita mwana uyu paakashaika mwana komana haana kuenda kurufuro rumwe mwana wababa akashaika akasvika pakuvigwa mukadzi zvakare anga asipo. Veukama vamwe vakashevedzera kuti vakatozama kuti parufu taura zvakaitika tingaviga here mwana mukadzi wako asipo. Baba vakaramba vakati kana mahama musikadi ndoviga ndega mwana wangu akabva asvika kuviga. But mubatsiri akabva ati kumwana pane stage ndoda kuti mwana wako asvike. Kana stage iyo yasvika ndoda kuzokubatsira maererano nezvakabatwa nababa vako. Yes. Muri kuti chii chakaitika baba Isanyati vane mhuri pavana vangani? Pavana vatatu. Vese vane dambudziko remakumbo avatofambi pavagara ndipo vanosumudzwa vantu vanogwesha vanozvarwa vakadaro here kana kuti vanozotanga kurwara kungosvika grade 5 chete vakutorwa ende vese vakomana pana musikana vakutotanga kuita chirwere ichocho. Saka mwana komana umwe asina kuzvarwa muimba iyi yababa namai ava vane vana ava wavakaita kunze but anotozikana munzvimbo kuti mwana ndewani ndiwo baba ava. Akabva aroora mukadzi achabva aita mwana wemwana komana iyeye ndobva tanga kurwara kuita zvakuti vana vari kupi vari kumba. Ndobva aenda kuna baba vana vangu vakurwara sekurwara kuti vaningine vangu vari pano. Zvikanzi tsvaga mubatsiri akavatendera vachibva tsvaga mubatsiri azouya nomubatsiri pamba vakubatsirwa. Ndo pakaita kuti mwana uyu akapiwa mishonga kana kuti mvura yakatanga kuchaya ari pamba ipapo. Zvikanzi baba ndiri kukumbira kuti pazvipfuwo zvenyu zvese tizvitinire apa toda kuti pupu iyi idyiwe nechimwe chipfuwo chiri pano. Pamba baba vanopfuwa havana mombe vane madhongi vane mbudzi vane huku zvipfuwo zvidiki vanazvo but huku chaidzo dzaitotiza kuti zidye pupu iyi. Imbwa ndiyo yakazika imbwa payakakupedza kudya ndobva yati pupu asi ikatanga kufurufa kugwina makumbo ichibva yarutsa but papupu yachona baba vakaenda vakateta nezvigumwe ndobva vabvisa chinhu vakati kana chiri ichi tingatokonana ichi hatikupei ichi. Babesape kana muchiti ichi muri kutaura nezvechii? Hapana munhu akaona chinhu but munhu wese akaona kuti baba vateta papi apa but mubatsiri akana mautaura chii akati kwete handidi kuti kuudzei mufana kuti muzoona zvakaitika. Okay. So nguva achivati ndakuchitora mwana ndakuenda naye kumba kwako nekuti baba pana pavaramba taida kuti tibatsire mwana wako nevana vavo chikonzero baba vabvuma kuti ngatibatsiranei. Yes. Saka zvatakuita pana kuti akuenda kumba kwako mwana achibva aenda kumba vachibva ita 3 days mwana atanga kufamba. Zuva rakatanga kufamba mwana ndo zuva rakashaika umwe mwana pavana vatatu uku vababa vashaika kudaro. Mukadzi akati handitendi kuti mwana uyu avigwe kana baba musati mataura zvandakaona zvinoratidza kuti baba mune chokuita. Zvii zvamakatora parutsi mukadya mukakana mumuromo muchiti kana pane pari izvi handikwanisi kukupai zvimbori zvii. Mukadzi akati makaenda kumusha kwavo vaningina nehama vakasema kuti baba ngatiwiriranei. Baba vakashevedzera kuti kana muchida nezveizvi kunyange hama dzangu ndinoti endai zvenyu mwana wangu ndinoviga ndega. Mwati baba mwana chibva avigwa but veukama ngoti hatizivi but mubatsiri akati ndipe mazuva ndimbobatsira mwana wako. Pane stage ndinoti ikadarika iyoyo baba vako vachataura zvakaitika. Asi mukadzi akaenda kumba kwavo akati handisi kudzoka pasati pabuda chokwadi. Sanyati vana vemwana uyu akashedza mubatsiri vangani vari kurwara nedambudziko remakumbo? Mumwe chete ndiyo kutanga iye ndiye chete iye wokutanga iye. But izvozvo akunzwa sei? Iko zvinozvi mwana taurati musi watanga kungofamba mwana parodi ndo musi wabva washaika mumwe mwana wababa kumbako ane 17 years because pana 24 17 ne14 we17 years ndiye akabva shaika nematambudziko. Baba Isabel sei baba vakazotora chinhu changa cheta sei ipapo changa charutswa nembwa vachibva watochinwa apo chinhu ichichi zvakareka chakabva papupu yemwana ndiye atanga kumwiswa achibva aita pupu imbwa ichibva yadya baba kwakunoteta papupu kwakukanda muromo nemvura kutasinga munhu arimwa mapirisi. Varume ngatibvumei dhifiti kana warambwa nemiwo vakadzi siyai katsika kekudya munhu mobva mamuramba. Ndinonzi bata apiwa ndiri kudhemu kuStone Ridge
Papa pane chiri kundishungurudza. Regeni ngochiti gaga. Okay. Chingobatana. Kamuzukuru kacho. Paka. Nandati chiredzika. Aiwa triangle. Triangle. Hai ndikoko. Ndikoko. Inzwa iburiesa. Mukufamba kwedu tiri masi aiti tiri matikitiva. Tiri masi aiti tiri matikitiva. Mukufamba kwedu tiri masi aiti tiri matikitiva. Tiri masi aiti tiri matikitiva. Reporting to the angel. Reporting to the angel. Jani akataka kunakata panakachene. Nicodemus. Akatevera pakuziva kuti moya mutsweni wakakosha ndianiko. Akatevera kuna Leviticus. Simon Peter. Akazotedzesera pakutenda. Mother Mary. Tapio. Fana tusipekechana mturaima. Jumanja wakachuwemba kibinikia. Sipiniti horamait. Deni oroshuwiri binifo. Walk out. Sipiniti horamaiti. Deni oroshi. Aki oroshi. Oiri. Po. Rigiti. Vo. Shaku triangle. Chiri kuti tani. Kune murume akaita mukadzi nevana vaviri. Murume uyu achibva yambuka achibva aenda John, South Africa. Aenda kuJohn akaenda 2022 kuJohn. Akatanga achikumbira chikafu, achifona, achitumira chikafu, achifona kusvikira nefoni aichabatiki. Asakasara ari pamba pake. Maanogara imomo mune dzimwe hama dzake but mukadzi dzakasiwa ari pastand pake. Mudzimai akasiwa nemurume achienda kuSouth Africa. Mudzimai akasara nevana vangani? Vaviri. Murume akambotanga achicommunicate. Ichokwadi. Achitumira magrocery. Masaisa yashenda. No network. Right. Zvadaro mukoma KB. Mukadzi uyo upenyu unenge utaka kuda kuoma, anga akavakirwa hake, ambotengesa zvipfuwo, kudi zvapera, anga akuita zvikumboitawo mabhenda uko. Kusanganisira rudzi rekuti se patouch line. But touch line yake sezokumusha kuna Sabo. Anga sikanomiri patouch line. Mukufamba nevarume vanoguma. Vakapesera kuguma. Zvakaipera varume manje vakadzi tikuzive sei. Varume vakaguma vanosvika chiudza wavo kuti apo pamunhengeni pamuyashapo ukasvika uchiguma beko anoibva. Saka varume vanga kuziva ngadi nzvimbo. Saka varume vanga kupota vachienda kumusha kunomboshayikwa mari. Ndobva asvika bosho. Vawirana nomudzimai. Vawirana shugeta asvika udzawo bosho. Vapindira. Vasvika amai ko mafariro waka. Svikanzi une chiko iwewe. Ndiri munhu kani ndine vana ndoda kudya. Svikanzi no. Hapana problem. Ndoda 20. Svikanzi ndoda $20. Svikanzi unouya but unouya nemari yako. Unouya nguva dzakaita se dzakafanira. Murume kumapasi 10 apindira. So akanzi iye yakutaurwa pasabhuku. Kana wasvika usaite noko usiku nokuine kuna kunzwika. Unouya nekuhwindo uite ari kukwenya hwindo. Ndichakunzwa. Kundaisisiwa. Vana vakasiwa na baba wenda ku South Africa vakura sei baba? Vari baba mukuru grade 5. Grade 5, grade 3. Vanogara imba yavo. Vari muroom mavo, amai ari mubedroom. Angarara muroom bedroom yamaika. Hwindo rakwenyewa. Andisingazodi kukwenya kwohwindo kuri pasi volume dhani kokudoka. Bata panotsi. Bata panoziva. Bata National FM. Kuti G. Zimbabwe izwa. Murume aenda kwenya door avhurirwa apinda. Pakapinda murume haana kuenda na $20. Akaenda kabata jongwe, rudzi rwehuku rejongwe. Baba Isabel, jongwe tingarise pamari. Jongwe iri iye mwene nyakuchaja. Right. Akabva ati kumurume uyo, jongwe rako idiki. Okay. Saka murume akapinda nejongwe nedhora pamusoro. Right. Jongwe nedhora nezvaizvo achiti zviri equivalent to $20. Mukadzi akati aiwa jongwe but jongwe iri idiki. Zvikanzi aiwa rudzi nomurume rudzi rwejongwe rinodhura rwasiyana nesheshe. Okay. Ndibaba. Zvikanzi no. Ndobva wawirirana kuti uchauya $7 mangwana pamusoro balance pamusoro pejongwe nedhora. Okay. Saka tingati jongwe nedhora zvakaiswa pamari kana vanga kachaja $20. Jongwe nedhora zvakaiswa pa $13. $13 plus 7
yobvaita 20 saka ukasara $7 kwakasara $7 balance. Okay. Kureva kuti kwakabhadharwa 13 nedhora. 13 ndio chongwe. Tolufu Ndio chongwe. nedhora ubvesa 13. Good. Akabuka ari huku kaibva rike usiki uwe yavharwa murumo yakani ukona yasungwa. Mangwana ndo pakavirana pachaya dhora. Pachaya $7. Aina kuya. So asati abuda manje. Vakanyorera nerepasi. Avana kunyorera but pane zvakaitika manje mukadzi akabva ati ndinosara nechipfeko chako chemukadzi. Kana mauya nemari yangu ndovada kupai. Vana kuchenjeri mukoma KP. Ndo signature. Andolo KP zvongo chibvunza ka. Zvabva zvabuda neimwe nzira. Avana kunyorera pasi but chipfeko chemurume chakasara kupi? Kumba ndobva chachengetwa. Mangwana dhora rina $7 ina kuya. Sora mangwana haina kuya. Kusvika pa 7 days. Ntondo. 7 days. Chipfeko anga choyo. Murume achibva taka kuita pa phone kuthreatena mukadzi uyu. Kuti ndinokumbira kuti paunobuda ubude nechipfeko changu. Achenda Ende wondiudza ndositwa chipfeko changu. Kana uchiziva kuti ausibuda nechipfeko changu, usatobude payati pako. Ndoshungurudza. Okay. Mukadzi achibva ambotya ndobva abuda achienda kumvura. Achibuda kumvura akudzoka takura mvura dhoma na mutara. Nemfeso uya. Ndipo chipfeko changu zvikanzi ndipo mari yangu. Mugomo wemvura pasi. Warasika. Mukadzi adzokera kudzime. Achidzoka zvakare chipfeko changu. Zuva rimwe chete 3 times. Mukadzi kusvika atakura mugomo usina mvura ndobva aenda kumba. Aenda kumba ndobva ati du. Apo mukadzi uyu makore awanda asina murume. But mukadzi wemunhu. Murume ari kuSouth Africa. Ari kuSouth Africa. Achona kuSouth. Hama dzinototi muzukuru, muroora, baba nkuru, mai guru nenyaya yekuti unoziva kuti mukadzi waBosho but Bosho akaenda kuSouth Africa but hapana signature takarapa akangorova avatozivi takafairika ndompenyu. Mukadzi ndobva atora chipfeko chiya. Hama yekumagunde, hama yekumagunde, jagaisa msutu, yekumagunde, kufambako, akaenda kwa Sabu. Paka. Apa Sabu kuti vakazhu. Ndiwe chokwadi. Yes. Atenderere self-injurity. Tete, navakazhu varipo. Chinyanyo zvikanzi ndisati mataura nyanyo, ndikukumbira munishedzerewo mainingi, vauye panapa. Mainingi vari kutaurwa, ndiye mukadzi wemurume uya, chikomba chakasiya. Yembe yemukati kumba kwemukadzi uyu achibva shedzwa achibva enda ipapo amira ipapo zvikanzi asiri muridzi shedza yemurume wake auye pano murume achibva svika murume zvikanzi mudzimai ashedzwa murume aripo nedare rasabhuku mukadzi uyu anodara hama dzemurume wake kana hama dzake pakadeni wasabhuku nemakurukota anotonga naye anonzi majuria amambo anhiki asabhuku zvikanzi panapa pane nyaya iripo panapa yekuti baba imi muri kushungurudza mukadzi uyu. Okay. Mukadzi munomuziva here tina mainhengi pano vekumba kwababa nhengi vanozivikanwa vari nhengi muno muri kuvashungurudza chechu kuti amushungurudze zvikanzi anonyepa ari kuramba murume uya. Handizvizive inini ko mainhengi madiri ekudaro mandimakirei ndakakutedzerai chii murume ari kuchema nashugeta ari kuchemei zvikanzi chichokwadi muri kuramba here mukadzi wemurume uyu achibva ati inini handichanzwisisi chii chiri kuitika because mamai ava havangauye kuzoripota pasina chaitika ndizvozvo baba vangu murume wangu hangacheme nhema kuti ari kunyepirwa nemurume uyu but ini ndapakati kuchema kwemurume kureva kuti ari kutoshungurudzwawo naamai ava vari kumunyebera murume wangu but mukadzi uyu kuzoripota pano kunoreva kuti pane zviri pakati zvisiri kuwirana vanhu ava. Good. Sabu kuti batsirei. Sabu vanoti amai imimi mune chokwadi here makarasirwa mvura akaona ndiani waniki kwakashaiwa witness yakaona vanga vari vaviri vaingotamirwa anongobuda from nowhere mugwenzi chipfeko changu hapana chipfeko mugomo chipfeko changu mari yangu chipfeko changu mari yangu chipfeko changu mari yangu mugomo rikiti zvadaro akati aiwa amai toziva sei zvamuri kutaura ichokwadi. Mukadzi uyu akati baba nhengi munorevesei kuti hamuna kurasa mvura yangu baba nhengi munorevera musadaro kati munondinyadzisa
ndikazwa mdzimudosika ikandira pinda kukereke kwanenge wani vanhu kundula batana wakazvizwa vanoti kudi mufundisi mukadzi ndokungoti sumuku ndokuenda papesi yake anga sina pesi ndobva abudisa bra muningi pepa bheke black yanga iri mbra ndobva avhura ndobva ati kona ndobva asumudza makaona zvinoita kana linesman achishedzera kuti sub mabatsiro anenge akaita chimunyati chekuratidza kuti flag mabatsiro anenge akaita so kona to kona so ndobva asumudza zvikanzi mainenge ichi hamuchizive ichi kuti ndichani ichi mukadzi akati akaskrima kuridza Mary kuti baba nhengi mungadaro here zvechokwadi shuwa mungatigarise pano shuwa muchidai so chokwadi here mukadzi akabva takakuudza sabhuku nyaya yesu kuti yakadai vakauya kumba kwangu mai nhengi kana muchiziva jongo renyu kana musarione jongo rikauya kumba kwangu ndakatoridya inini murume achibva ngosumuka ndariseti rapera nyaya yandiri kutaura mhuri yezimbabwe yakaitwa musi wa17 May kusumuka kwakaita murume wepadare nanhasi ndokusumuka kwakaita asati adzoka asi kuonekwa hasuzikana kuti ari kupi 17 May nhasi 11 June 3 days ziri kuedzi tikita kutokwanisa mwedzi asingaonekwi haasi kutriangle foni hapana chiri kuita haasi kuonekwa aunza nyaya pachimuti ndiyani mukoma wemurume wemukadzi akaenda kuchiona kuti zvinhu zviri kuitika zviri pamba pedu izvo zvese kana kwasabhuku iri hapana akatiudza tiri kuudza kuti mumusha menyu baba Isabel baba chamuka Leonard Jakata lenzo apo chiuno baba yes tenderedza mabhandi aya baba ana nasa asitapira ko iwe kana asitapira zvazvino yes ndokuti mazita ka triangle yapedza massport yapedza kungopinda nokuenda pamusoro kereke bado Simon zviri kuita WhatsApp ona yo huku chipfeko mari yangu huku apo plus 1 mari kiki ndinonzi baba Lolo Mabika pa United Kingdom chashinga kuita chakabatwa trade yapinda pa United Kingdom iripo izvozvi loud and clear. Gilbert chimpaka pa bangeti tinokutendai masaisai adzoka ku bangeti vanga vachichema makuseni kuti haisi kubata aiwa izvozvi ifini chatataura muri yeZimbabwe asati apinda mukaenda pachannel mutochiwana chitori ti ndizvozvo chaizvo 26 minutes past 11 regai kati gadzira kupinda zvakare mune chimwe chitoro kuitira kuti tikwaniseka kubhadhara marenzi chinhu chichatipedza takavarairwa itambo mushonga nemujolo ndinonzi Innocent Nyamindu kumandeya Tube muda Honde Valley wechele sedzaitete more blessing marechera katatu neni wacho Innocent Nyamindu Innocent Nyamindu more blessing marechera rikiti vo baba Isabel papa hapana kana zviri kufamba pa WhatsApp chanewa nditokudzai kungoseka chete mai nyati ku Stone Ridge wangoisa akatuma emoji to munhu ari kuseka misodzi chidonda ndaikumbira mukoma KB kuti tendai tindo masenu iti mu Quinton chinagana vatitsvagirawo murubo aiwa dai matsvaga zita rake andika na Patience Kashiri tongoita chiziviso baba ningi kanye mabhonzi kana wakateerera tiri kukumbira kuti udzoke kumba uri kutsvagwa muri yakakumirira havasi settled please dzoka kumba ene chipfeko chakasara kwasabhuka nyaya aina kupereka hapana mutsvene pasi rino anditika munhu wese anotadza tinototadza uri kuzama kumurerutsira shuwa hapana mutsvene dzokai baba ndege tinotadza zvinhu zvinotauriranwa handiti atakaona takaparamura dzakawanda asi izvo kuchaiva imwe inopisa kudarika yenyu wakatoya dzimwe asina kuti muri chibageka hamusi kutozviziva musakangana kuti pane vanhu vakapara mhosva vakasungwa vakaenda kumatare edzimhosva vakapiwa mutongo president vakaita chinonzi chipadhonia vakadzoka vakaregererwa nanhasi varipo
zilipo saka iwewe zokaikana mukatise chipfeko jongwe. Good morning Kanyamara Bosho. Ini hangu no comment. Ini zizvangu semunhu akadya munya nema munye ndinonzi pardon kamuseu paborodel. Angataurezva akanodzipwa nemamunye. Okay. Varimi muriko here. Yapindira gohofete. Right. Amaketunga pachisipiti saka mujolo kwave ne butter trade here naiboshongora. Yesu guys. 14 minutes to 12 KB na Bosho. Itaimusha vanhu imi ndinonzi se mavaku ndiri pa 10 miles. Tikubatwa na letini pofu anonzi le twin pofu. Right. Kwanzi birthday rangu ranga riri kusora zuro. Zvanguita lucky ndapesana birthday rangu ndapesana nenyaya ine mazuva maviri Mwari timukavirirai asi ati 80 KB and Bosho baba avo vekudya chinhu chakarutswa nembwa bohere futi chehuku plus 1 mari pamusoro alongside chipfeko zvemuZimbabwe zvandikandisa mapfumo pasi itai kuti 4 katatu kuna mai vangu vanonzi gogo maroboti vari kujambezi kuhwange ndinonzi Maxwell Mazunundu pa Waterford kobulawayo gogo maroboti vari kujambezi kuhwange gogo maroboti jambezi wange po rikiti vo sanyati mahwani KB na kule baba avo vaichengeta hanzi vaichengeta. Okay, sanyati mahwani KB na kule baba avo vaichengetera ka makona avo mudumbu membwa here ndinonzi Rushmore Toronga baba va Trines Muzezuru webocha marange kunonzi kumuchisi village takachibata chimuti kuti G. Hey, kwanzi ndini wenyu ndiri paglenola B jongwe Rath of Wajira baba Ithani ndiri kukwazisa Yolanda mutanga mai vangu mai Itheni ndichiti ndokuda mukadzi wangu kuite zvejongwe. Nai Bosho jongwe riri kupi izvozvi? Ndabvunza baba jongwe riri kupi? Mire tuzwe manje sikuzwa mai manje kuti samusha varipi jongwe riya rakasiwa riya rakadyiwa here kutoperwa $7. Yes, rekatipinde muchitoro. CCTV ndiri kuida ndiri kuda kakuisa padanga rangu majongwe angapere ndinonzi mai Bernard Kamusingo pa Heathcliff. Vavhunduka neichi chekutriangle CCTV yawana basi. CCTV iri kudiwa apa munenge muchiona zvinenge zvichiitika pamusha kubasa kana iye murume akaenda kujoza akasiya CCTV ka dai toona kuti mumba muri kupinda chi muri kupinda vanhu but varume imi munhu wenyu chengetai mhuri handiti lekezani kwenda kachonera kuponi imiwo futi kana matedza kuchengetwa munotora majongwe but hama ndo dzakakanganisa yafanaka kuchengeta kamuro kusika mwauya aka kunodzi kubatsirana mutoro. Zimbabwe is open for business. Baba Isabel pane vari kutsvaga kanhamba dzimubatsira akabatsira kopi kusanyati pane icho chakamatsudzura pane chamakwapaidza kachekusanyati right pane ari kutsvaga kanhamba dzimubatsiri iyeye vachada kukubatai vachada nhamba idzodzo vanokubatai sei? Icho kwadi mukoma KB ndine chiziso chandisisaoni panapa pane murume ari panapa mukoma KB ari kuti anonzi zita ndinonzi Samuel Mupatsi ndiri kutsvagawo mwana wangu anonzi Blessing mai vake vachinzi Lucia kumusha kwavo vachibva kwa Mutoko zvakaitika ndakasangana na mai vake ku Bait Bridge 2005 ndipo pavakaita pamuwiri asi senemu yavo andiizivi handisi kuiziva ivo vanonzi ivo vanoziva kuti ndinonzi Mupasi ivo vaishandira munhu aigara pa police station mu Bait Bridge vakazouya ku Harare ndiko kwavakasunungukira mwana vachigara ku Epworth kumba kwemwana watete vavo ainzi Patience. Ndakaguma kutaura navo gore ra 2008 vachiti mwana anorwara ari muchipatara asi anani ari kuda mari yekuti abude muchipatara asi handina kuzokwanisa kuonana navo nokuti foni yavaishandisa vangakanga vachinja namba. Kana kune anoziva namba dzavo anovaziva vanhu ava namba dzangu 0773 733 455 0773
733-455 ndiri kubatika muHarare asi aiziva ndichiwanika kumabhazi ainzi ekwa White Horse aienda kuBeit Bridge. Tinotenda kune vanowaziva itaika kuti vakwaniseka kubatsirana panenge pane zvinenge zvichinetsa, panenge pane zvinenge zvida kugadziriswa. Ndoverengere message iri panapa. Ndakunzwa wakubvunza ndikanzwa wakubvunza pane zvandoziva. Kule zviri seko wakuzukuru the international correspondent akanda mzukuru Mukoma Kanyemba weJongwe uyo akangofanana kana Kule wemagrosari vamwe chete mukoma nemuning'ina na Kule kekekekeke. Ndinonzi Ruben Katiyo taxi driver ndiri paJoina City. vasiyanisa zvino magrosari ayo ari marikavhari avakasina kubhadhira chikweleti. Anzi kana makambobhozhongora henyu ndisati ndakukuzivai. Yes. PaJongwe maremera nyika ndinonzi Johannes Makaka. Johannes Makaka. Rikiti iye Thomas Mateta hanzi triangle mudzimai uyu ane zvivindi zvakaita izvo imhosva akatozvifumura kuti ipfambi iye ari mudzimai wemunhu, saka zvasarira mhuri yemurume wake ari kuSouth Africa kuti dzitongwe kwa mambo. Ndinonzi Thomas Mateta South Africa. Iyo hama ichazoenda ichimira apa haina shuga haina kana sauti kana mwana ari kurwara haisi kuenda apo yose kukwanisa kuti wapidza munhu. Amanga musingabatsira. Amusikubatsira munhu nemhuri. Kodai makanzwa kuti vakangofana nzara. Jongwe ndirazomuramisa kapa usavira. Rikiti lekezani tipase kutenda kumafuti ya nkhumba kuna mwanzatu Caroline Tulani Sitole watiwerengera kamfeso muntu watonga pabodzi kana Nambia kusiya nthawi ziri pana 17 minutes to 11 Thursday 11 June 2026 musakanganoka kuti 2026 FIFA World Cup final iri kutanga kanhasi ku Mexico, Canada ne United States of America. Mutambo wekutanga nenguva dza 9 o'clock manheru uripo kapakati kape South Africa kana kuti Mexico versus South Africa. Sezvo Mexico ndio iri pa home 9 o'clock manheru, Mexico versus South Africa. Then mangwana madanda kucha na 4 a.m. South Korea versus Czech Republic ndio kamwe mutambo unenge uriko. Ameno kuti munenge mamuka here kuti muone mutambo wacho.